Doi. Go and take the other phone that is on my bed. Manya. Guys, iti fast, iti itai fast. Hasina kugarisa. Iti fast. Ndandototi rega ndigadzirira sinimbogara mumba ndione mufi. Kwabva kwaita mwana wauya achibongo muramiri. Even ndafonegwa nandijoyi kuZimbabwe. Andijoyi vakati kwaita nyaya yemwana ari kupanetsa ada kuurayiwa kuZimbabwe. Saka ndaona kuti ini dzandidzigoni kudzibata. Ndati regai ndikutsvagei. Ndabva ndatomanya ndikati chiwigi musoro. Anoona ndikati katisheti handimhamdi zvewaiti munotuka zvinokuteyai. Ndikati cheredhi kudai kuti muverenge macomments. Ndikamhanya ndichiuya handitika kuti tiwo kuti mwana uyu achirondedzera. Maswera seiko? Maswera sei? Hans, thank you for quick response. Thank you Rumbidzai. Thank you my sister. Thank you. Ndanditori busy kutorongedza zvangu bedroom kuchirongedza nhumbi dzababa nchiti ndikapedza ndombogara pasi ndoona movie. Anoona maswera seiko asikana nevakomana hanzvadzi masisa madzisisa angu manin'ina vangu zvikuru sei vana madhuwe vana mai vangu maswera seiko vana madhuwe vana mai vangu maswera sei nana mamoyo isusu vacho maswera sei vamwe mogona kusedzana mucomment section imomo vana nyoni vana shiri vana shumba vana chera ingomhorosanai mucomment imomo munowanawo venyu mucomment imomo asi vana madhuwe nana mamoyo aiwa makakosha makatikoshera zvekuti mufunge makatikoshera zvekuti right. Pane mwana ari panapa ndoda kunza palife panapa. Regai ndigare ndatora nhamba dzomurume wacho nokuti tinoda nyaya dzakadai tichida kuti tiite alert murume uyu azive kuti nyaya yasvika kuvanhu vari kuziva. Akauraya munhu kuti munhu akuvadzwa azvinetse tinotongoziva kuti takamuudza takamupa warning. Handitika ndiye hakuna mumwe. Muziva kuti kana vanhu azvimbigwa kugara muSouth Africa soka vanongoita violence isina kana nebasa rese. Munhu anenge azvimbigwa kugara muSouth Africa oda kungoita violence achiponda mukadzi harohwi nemaoko ndogara achikudzai. Mukadzi harohwi nemaoko vanhurume mawa. Mukadzi harohwi nemaoko muhwisise ipapo everyday amuzviwi kuti zvinofamba sei. Regai ndifonere mwana uya weipano munzwe achitaura. Taswera na Isabel ana mama wangu taswera maswera seiko. Handida kupindura gani kupinda komenti yako vanhu vaverenge. Hello. Yes, munin'ina right ndapa live right now. Tauda kuti chitanga kutirondedzera chichaitika ndisati ndabata murume wako. Panichabata murume wako iwe uchanyarara indichitaura naye so that azive kuti hatitenderi kuti mukadzi abatwe nemaoko arohwe nemaoko aitwe bhora. Makasangana nemurume uyu kupiwe chii chakaichiri kuitika kumba kwenyu? Takasangana kumusha aichovha makombi ndopatakasangana tinobva kumusha mumwe chete. Kupi? Munobva kumusha kupi? Hello. Munobva kumusha kupi? Kwachihota, kwamunda kwachihota. Right. Saka makasangana mukadii mukaroorana gore ripi? Nyatsotaura history yacho yose tinzwisise. Takangodanana short time then ndichibva ndazotizira kumba kwavo 2018. Makadanana padiki ndobva watotizira. Kwakatizira wanga watoitwe. Wakatizira wanga watobatwa, wanga watoitwa. Akakubata makatenderana here mukaenda kumba kwati kuti zvakaitikira musango. Chii chakaitika? Akandikira mumota but takazoenda hedu kumba kwavo saka because that's late ndakutya kudzokera kumba.
kumba ndopatakazorara tese kumba kwavo. Ndobva wabata pamuviri. Ndakazoita mwiri after 1 month. Watove kumba kwavo. Right. Ndobva magara ndobva zvadii? Patagara takangoti tichigara kwachona ipapo takanga tisingatowirani pakutanga pachona takatomboita maproblems achiita basa rechihure nekundiramba itombondiramba ndangoshingira ndichiri kumba yangu zvatinaizvina ndazosvikokuora mumwe nezvaanondiita. Saka makauya mose kuSouth Africa kubva kuZimbabwe? Makabva mose kuZimbabwe muchiya kuno kuSouth Africa? Aiwa ndiye akatanga kuuya kuSouth Africa aitotiza nyaya dzake dzangaita angabawo. Angaba. Une makore mangani munin'ina wangu mwanangu kwati munin'ina une makore mangani? Ine 26. 26. Une vana vangani? Une vana 2. Right, saka anti akazokutumira mari here kuti uya kuno kuSouth Africa. Wakasvika sei? Baba vake ndimalaita vanoenda kuZimbabwe. Wovatezvara varimo muno munyika? Saka alright, mapinda munyika muno magara, manga muchigara zvakanaka here kuuya kwakaita kubva kuZimbabwe? Tinambogara zvakanaka isu kubva pakangoya 3 days ndopandakatanga kuona kuti aita zvemagirlfriend kunoku, then aindinyepera asingasevhe mari asingandisendere mari achiti ndikusevha mari asingasende mari ndopatakatanga kungonetsa. Alright, saka wakauya kuno kuSouth Africa riiniwe? Before Christmas, December. Manje apa ndipo wakatouya. Imi makagara mese mune makore mangani mugere mose? Toda kunyatso kuisa background. Mune makore mangani mugere mose iwe? Manga mune makore mangani mugere mose? 5 years. Saka wasvika kuno uku andika kana masvika kuno uku anditi magara kuno kuSouth Africa kuno zvinhu zvanga zvakanaka ndokuchitanga kurohwa mai kuti uchirohwa iwe zvii zviri kuitika kuti urohwa zviri kufamba sei? Atanga kundirohwa because chakatika ndocho iye pakandisiya kuZimbabwe ini ndikasara ndikarwara ende ndaigara ndachirwara neproblem yeBP yenyaya yekuti aindinetsa. Ndikasara ndiri kuZimbabwe ndikawana munhu aida kundirapisa, munhu anga ari wechirume, ndikapedzisira ndakudana nemunhu uya ende ndakamuudza zvanga zvaitika because akaramba kundisendera mari ndichirwara. Akaramba ndikamuudza ndozvakazorisa kuti inini handichade beda ndimuvhuwe nelife yangu because anondidhima nyangwe ndikarwara hana basa neni hana care neni. Saka wakawana munhu murume, alright, mira munin'ina wangu, wakawana munhu murume kuZimbabwe wagwara aida kukurapisa akurapisa kubva madanana nemunhu yamakonana kupi? Munhu yeye hatina kuona, takaona zvokuti ndakaisa problem yangu pagroup zvokuda kubatsirwa ndarwara serious, ndakatoisa mugroup muWhatsApp ndopakabva munhu yaitogara kuno South Africa. Phone yako break. Phone unit. Mira mnin'ina phone yako. Mira pane network. Mira achakuwi. Tsvaga pane network unyatso mira pane network. Tsvaga pane network umire pane network. Apanya aichawiki zvakanaka phone. Aichawiki wamira. Okay. Chakuita manje. Saka munhu wakamuona mugroup ndobva wanyora uchiti ndogwara mugroup munhu ndokuya kuseri kuinbox. Ndobva achikunyenga.
Alright, iyi ndiyo namba yako ima direct kozere ndikufonere direct. Phone yako network yako iri kunetsa. Namba iyi ndiyo namba yaunofonerwa nayo here. Namba iyi ndiyo namba yaunofonerwa nayo here ndikufonere. Ndiyo namba yaunofonerwa nayo here ndikufonere. Yabva yadona. Network rega ndifone direct. Nyaya dzacho. Andijoy mazviwa kama ndatimira nditange ndayatso kuhwisisa ndisati ndamhanya kuita live unoita benzi wako vanhu mazviwaka andijoy madziwaka dzakubuda regai tifambe nayo tidzike nayo muchawa zvizhinji mirai saka tafonera murume nokuti hatihodi kuwa masurprise kubva kumurume ka Hello. Ndaona kuti network yako iri kukunetsa. Vana vakuita noise. Vana vari kuchema. Kuva nenzara here? Wabikira vana? Auya masikati nemachips akavapa machips vakadya. Saka machips ndiwo avadya kusvika nguva ina haisi nzara here iko iwo udyi sadza? Ndo avadya. Ko iwo uchabika nguva kuti udye? Iwo hausi kunzwa nzara? Ko uri right ko vana vatane machips iwayo? Vana vanorara nemachips here? Handizivi sikangoenda uya kumatende ndopanozoyawo nechikafu todyawo. Ko hamuna ufu here mumba umu? Hakuna ufu, hatibiki, anongoita zvekutenga sadza. Hamubiki nemhaka yei? Unoabhuza murume uyu. Ndatenga mapoto acho, hamuna mapoto mumba. Alright. Saka iwo murume uya auya kuinbox ari kuda kukurapisa. Ndobva akuchikurapisa. Akandirapisa. Saka pakuchipedza kura unobva wapora unobva wachinyengwa. Bada kushidanana. Saka inini uyu ndakazomuramba turu nekuti ndakanona kuti ndakundita serious nelife yangu. Ndakandabvira kure ndichirwara, ndakazatoenda ndakuramba uyu. Saka wangoramba upi? Wangoramba anapa? Wakurapisa here kana kuti uyu baba vevana? Wangoramba upi? Baba vevana? Uyu wakanga kurapisa uyu wakanga wakatouya kuZimbabwe mukatoonana? Aida kuya kuZimbabwe. Problem yakazoitika ndezvokuti ndakazoona ane mukadzi akunzi ane mukadzi wacho akundisendera mamessage ndobva zvakazoitika iye anga ati haana mukadzi. Saka manga madanangu yakareba zvakadii? Takakodana zve1 month chete. Murume hamuna henyu kudlana napota? Hakuna chi? Hamuna kusangana kuitana? Hatina. Okay, asi maitumirana henyu mapono yembe makashama mapikicha? Taitumirana. Saka anodove nemapikicha ako wakashama so iye murume iwe ku WhatsApp uyu? Handizivi kuti achiri nawo here kana kuti. Ko iwe ake wakaisepi? Ake ndakadelete. Marambana. Right. Saka zvadaro ndopo wakachizouya kuno wachiudza baba kuti nandichadini zvenyu? Akazondifosa achindikumbira regero ndikati ndikabva ndazinzwisisa ndikati rega ndiuye. Ndopandakazouya kunoko. Pandauya kuno ndipakati haana kutochinja unhu wacho because andipromisa kuchinja zvese zvaiita haana kuchinja. Saka iwe hauchadi wakaona mwere mwanangu ya ini zvononova unondoza chokwadi kuti nditambe nyaya idzi ndichiziziva kuti dzakamira sei. Waane umwe? Mumwe hangu handiri kunyepa tete ndine mumwe hangu but handisi kuti ndiri kuita serious ndakatemba mumwe wachona izati ndaneta nemarriage kana kukusarorwa ndogara hangu ndisina kudini kurorwa nekuti varume ndakutotya nevarume vacho ndakungovenga nevamwe vasina mhosva. Okay, saka wakauya muna December uyu mumwe uyu wakasangana naye kupi?
umwe ndio kuZimbabwe. Wakatomusiya kuZimbabwe. Ari kuZimbabwe atinotaura hedu paWhatsApp. Saka makatodana muchiri kuZimbabwe ikoko. Mukatoita zvinonyadzira. Tinamvira takaita izvozvozvo. Atina iye akangonditi ndokupawo time. Because ndakamurondedzera zvaitika ndokupa time yekugadzirisa kana muchidzokera nemurume wako zvizvawafunga ndizvozvo. Kana uchiti todanana ndokupa time yekugarisana mazvinhu nababa wako but ona saka ndakazongouya kunoku zvakatomurwadzawo ndichiuya kunoku because ndakangouya ndakazomudza ndamurodzi ndakuuya. Alright. Saka wasvika kuno baba vari kuzviziva here kuti baba vevana vanogara navo kuti uno umwe ari kumusha uku wawakasiya? Vanozviziva. Wakavaudza? Inini ndinomuudza ndakamuudza se. Saka ndozvo zvauri kuda kuurayirwa zvezvinai munin'ina wangu. Murume ungamuudza kuti ndine chikomba chandakasiya kumashure. Hazvitaugwi. Wazviwanun'una. Ndisingazive inyaya yekuti iye andisenderawo mameseji tichizvese negirlfriend yake saka taingosendera nawo. Iye murume uyu? Aitondisenderawo negirlfriend. Akatoudza girlfriend yake kuti ndine boyfriend. Saka vaitanga kucreata nyaya vachitaura achindisendera zvanonga vachitaura. Saka izvozvi kumba kwenyu kwamuri izvo zvine murume iri kukurova uyu ndo zvaro kurovera nokuti anenge achingogwadzawo angofunga kuti une chikomba otokurova, angofunga kuti une chikomba otokurova. Saka izvozvi munombosangana here kumba kwenyu munotogara zvakamba anotombouya muchitorana nemurume nemukadzi semurume nemukadzi? Hapana kumbowirana, hapana. Pariye akangoenda ndisina nyaya naye zvanenge andibvunzawo ndo zvandinopindurawo. Kana manheru achidawo sexy ndesingade kana ndisingade handiti because handisinawo feeling naye. Asi pamwe unombomupa? Pamwe ndinomupawo but problem ndeyekuti akumwa mapirizi, akundimwira mapirizi esex man. Akuchimwira kuti akukaurisa usiku hwose? Kana aiwa abodo hazviti. Asi uri mukadzi wake zvino unotobvuma ungagodi? Saka kana amwewo mapirizi iwo ayaya zvinofamba sei? Anenge akutongoita kunge munhu asisiri normal. Unotoona kuti asisiri normal, asisiri normal semunhu anenge amwa mapirizi abhustiwa. Ari kuda kuramba achingoita chinhu chacho chichiramba chida kungoita sei. Mina uda kupa sando dzako saka chinhu chinenge chabhustiwa. Saka wakamboudza here kutozvara wako kuti kunokumba kwanesa ndichade murume? Ndakavaudza atezvara, ndakavaudza but vanoti iva vangapindire nyaya dzedu vakazoti kumwana chiendesa mukadzi zvinonetsa iye mwana wavo vasingade. Saka wakaguma kurohwa riini iwe? Wakaguma kurohwa riini? Ndakazodii? Wakagumisira kurohwa riini nemurume? Because toda kumubvunza kuti unorovere mwana. Handisi kupanzwa ipapo. Wakagumisira kurohwa riini? Kurohwa. Nhasi andirohwa makufeni. Awangu waita sei? Achida foni yangu, anga akutoenda kubasa. Kwakuti anga kutora foni yangu pasepiro. Apa handina kurara usiku ndakukotsira ari kundimudza. Usiku hauna kurara achiamwa mabhusta iwayo? Anga amwa mabhusta iwayo usiku? Anga amwa mabhusta, hauna kubata uchiti anga amwa mabhusta? Handakuvata ndirare usiku hwese everyday. Achindinetsa ndirare ndorara kwachena kwacho pakundimudza. Akuda foni yangu. Iwe ukaziva kuti mufoni muna uyu ukaona kuti unokuvadzwa. Ndobva andirova manje but atondivhurira maziso kutoti ndokuuraya kwakundirova zvisingaite. Saka iwe hauna mari yebhasi rekuti udzokere kumusha? Handina, ndoya ndiri kushaya mari yebhasi, ndingadai ndatoenda kare kare. Alright. Okay. Mira ndimbofonera murume wako ndimbobvunza tinokurovera chi. Unonzi ani murume wako? Senemu yake? Anonzi ani? Anonzi Vitalis Nduru. Alright. Nyarara wakadaro. Hello. Yes Nduru, uri right? Ndiri right murete. Ndiri right. Ukutaura nana SIS MELLY diaries panapa. Mati?
uri kutaura nevanonzi SIS MELLY diaries. Ani? SIS MELLY diaries. Varutagani? Iwe nduru ndivitalis zvindi wandikutaura naye ndiri kutsvaga iwewe hanzvadzi. Muripi? Ini ndiri kuJoburg kunoko. Alright, ndini wamurutaura naye. Ehe, hanzvadzi yangu ndiri kufona ndiri kumaoffices edu ehuman rights. Anditika paita complaint yauya panapa pane munhu afona anonymous akataura zita rako iri nesenemu achiti iwe uri kurova mukadzi every day. Saka ndatiti taura henyu ndozotaurawo. Saka ndati ndihwisise nokuti pandawa ripoti ichiuya kuti mashona ari kutaura zvanditinesa sire kuti muchiri kuda kugara muSouth Africa here mukati makuda kudzosegwa kumusha. Saka ndatirega indifone ndapuwa nhamba yacho iyoyi ndihwisise kuti zvifamba sei. Mareka baba unoona chii? Ndakatora mukadzi ubva kuZimbabwe handiti. Saka auya kunoku pasina tuita kuti handichakudi handichaisei kana chii handina feeling newe. Now wenda ndakatomirira kuti alright mirira nditsvage mari uite sei udzokere. But now ari kungoramba achirwa neni achititambura hembe achidi nditsvagire mari ndiende. Ndakatoona mari yandakauya nayo nemari yakuda kudzokera nayo ndoibatanidza sei. Mamuna 2 weeks mauya hasa ndabatanidza mari. Saka ari kurwa everyday even vanhu vese vatoti iwe tsvaga mari munhu aende. Saka iwewe mukadzi mune mukadzi marriage yapera muchada nani? Pane vana kaenda state ndikupa kunzi pane vana vaviri. Pane vana vaviri but iye kuti achadimba achadi kana murume. Iwe hausi kuhura we. Iwe hausi kuhura we leo. Handisi kuhura, foni yangu anobata ini yake foni ndio yatutumesana boss. Haadi kuti ndibate foni yake but ini yangu chero nditosvika kumba ndoiisa apapo ndotorara boss ndiye ndakaneta maona. Iye yake anorara na 1-2 AM every day ari paWhatsApp achitaura nemaboyfriend. Anomaona. Akakudza kuti ndine boyfriend. Akatotaura anayo boyfriend, ane 2 maboyfriend ari muno, ane 1 boyfriend iri kuZimbabwe, but iri kuZimbabwe ndiye ari kunyanyoda ndokuti ari kuda kudzokera ikoko. Tikaenda kuti no, kurega ndikuita sei ndikutsvagire mari mudzokere but for now mari handiiwani. Alright, saka tingaita sei vita kuti pare zvino hausitova nemari kuti mari paunowana mari muite peace. Handiti mukadzi atachadi murume handiti modzokera ke zvakanaka kumunhu wake wari kuda kurambana kuriko hazvirambidzi mogona kungosangana pavana kana asingasadi handiti odzokera ke kuZimbabwe. Exactly, but ini chinzwa manje ini kesi yenyu ndaibata handichadi kuti ndinzoripoti kuti wamisa ruoko iye mukadzi wako handika ndapiwa zvakare nhamba nevanhu vanogara pamunogara handichiona ndikamufonera zvauri kutaurawo zvimwe zvacho ichokwadi azvitaurawo nemuromo wakachindiudza. Saka ndichifonera kudai ndakamuisa pane imwe foni mukadzi wako uyu. Saka ndoda kuti tichitaura tiri 3 right now tichinzwa right. Amai mwana. Hello. Right, amuchadi murume here ini? Andichade. Makawana zvimwe kuZimbabwe nokuno? Aisina kuti ndakawana zvimwe chete but marriage yatondiremera andichade. Ko nyaya yevana modisha pane woenda nevana? Vana ndinoenda navo. Ko baba vemwana kana vevana vachida kuzona vana vavo vanodii? Hapana problem, kana achida kuona vana vake anoona vana vake zvese, hapana problem. Iwe vana uri kunovaisa kupi? Vana ndikuenda navo kuna sisi vangu, asisi vangu ari kwaMutare. Baba muri kunzwa zvitogwa mudzimai wenyu munobvumirana zvere kwai vana vakuenda kwaMutare? Inini kutaura chokwadi ndaida kuti vana vaende kumusha kuna mama vangu. Saka iye mama vangu ndo vakandikudza kubva ndiri mudiki kundiri grade kusvika ndakura nawo handiti. But step mother vangu handiti. Saka yari kuti havasi mai vako chaiyo saka havangambochengeti vana vangu zvakanaka. Handimaona. But ndaitoshuvirawo kuti amai vangu inini vanotoda bhozi tesibhoni yangu ndakamupa zita remurume wamai vangu. Saka vanotofarira vazukuru vavo zingaite but iye ndiye asingade kuti vagare kumba kwedu bhozi iye nevanhu vekumba kwedu hatadi kuonana navo. Handimaona. Okay, zvati iye nokuti vana vari under 18 hanzvadzi yangu. Saka mutemo unoti vana vanoenda namai, vanogara namai. Saka zvaiko zvino maplan ari kutaurwa kunzi ndoenda nevana ndonisa kwasisi vangu kwaMutare. Uri comfortable because takutaura nyaya yevana manje imi hamuna basa. I'm not comfortable kana tienda nevana tinovaisa kwaMutare. Either avaise kudhuze kwandokwanisa kuvaona bhozi kubva uri kuenda kwaMutare munozwa kuti kure kwaMutare. Iye chero achida kuenda kwaMutare anogona kushanda zvakanyanya kuti aende kwaMutare than kuti kana vari kwaChiota. Kumusha kwedu ndekwaChiota $3 kubva
kuHarare kuenda pachiota, iye ada kuenda kuHarare kune mabhuirend ake handiti. It's easy kuti angobhadhira $3 kuenda kumusha pane kuti abhadhira $25 kuenda kwaMutare, $25 kudzoka. Vana vacho vanoda kuendeserwa chikafu, vanoda kuendeserwa hembe. Saka achangokwanisa kuwana mari yetransport yekunoona vana, but hapana kana chaanenge aikwanisa kuti anogona kuenda akabata something because mari yese inenge ichiperera transport. Ndaitokumbira kuti avaisa kumba kuna mama. Ndo kuti mukadzi ndakamutora kumusha, ndokutori kumusha kwedu ndokutori nehama dzake ikoko. It's either kana asingade kuvaisa kuna mama, ona aisa kumusha kwavo kuna gogo vavo. Because it's close, we are close kwatogara kusikure nekure. Right. Vana wedu totambudzika kuvaona zvinonetsa. Vana vakaendawo at least kudhuze nehama dzedu. Because kuna nagogo vake, kuna nambuya vake. Inini kuna nababa vangu, kuna namai vangu variko. At least vakaenda kumusha kwachiota handiti. At least very easy kuti ini chero ndakaenda ndokona kunovaona. Iye anogona kutobhadhira $3 kuenda kunovaona. Pana kuti akavaisa kure kuroko zvinozonetsa. Ndizvozvo. Mainini apa takutaura nyaya yevana, atichatauri nyaya yenyu. Ndofunga baba vari kutaura point inonzwika. KwaMutare kwakudhuri here kuti muindise vana kana vachida kuzonawo mwana nokuti apa imimi matorambana zviri right, tatobvumirana. But vana hamuna here zvamungagozvikutaura nababa kuti vana vaende padhuze. Imi kukusunungurai vatosunungurwa ende uyu haachakuisi ruoko, haachakurovi because ini report ndave nayo. Akakurovai is just a phone call. Tinotosvika tikasvika papamiri zvakanaka, but tisingadi kudaro anditi. Ende iwe mukadzi haubati hembe. Sorry, number dzendatonadzo zvokuti sometimes anoita zvokuti ndizomurova handiti. Ndenda kunofana kuti iye akadaro ndokufonera kuti fona kuti andisungise. Ndifone ndimusunge iye. Ndikamutora kumusha handiti, ndikamuisa muno muSouth Africa. Aona South Africa akundisiya inini handiti. Apedza kune vamwana. Anotiti handideze kuti ndogona kutozopedzera ndamisa ruoko but ndeichitoavoid. Saka iye ndiye anenge achitoti ndirove ndikusungise. Achitoita zvekushongorisa kuti ndimurove. Saka ina hangu handizoditaro because ndakatomboura kuZimbabwe ndakatombouzwa nepolisi kuti no, nyaya yevakadzi inounderstand kudarika yevarume. Saka ukarume mukadzi, problem yake ndeyekuti iye anongo achitoti ndirove kuti ndikusungisa. Saka ipapo ndo patikagarisana kuti ndakanetsana naye. Ipapo ndakutongotofonerawo imimi ndizvozvo. Munofana ndinochisunga icho ichichi. Iwe manini muritaura zvamunotaura tiwe. Mainini taurai. Hello. Taurai tinzwa. Ndoda kutaura pari kuti zvonizo ini ndindiro mutanga. Nyaya yari kunyandorera nekuti ndechimunyimasex. Hatisi kutaura nyaya iyoyo maichari. Kutaura imwe nyaya yevana. Iye yekuti asi mimi mchidawo sex yacho everyday here dai bamni. Kwenyu manini munotaura neboyfriend muri paside pemuri monyi nemakaika anti muchanga mabudawo here mbame murume uyu mozoita boyfriend yenyu kure. Ndikumuchengeta chikafu anondiudza kuti unoti kundichengeta nekunditengera chikafu chete chidi but vamwe manebha akanga achitondibvunza kuti uri mukadzi wako asingade kubika, you eat good things. Varikuzvishuvira kuti munodya chikafu chakanaka, waye mukadzi wenyu asingade kubika. Ndakati no, sometimes anenge akaneta, sometimes okuti anoita sei kumubatsirawo nekutenga handiti. Saka iwe sipezvo zvaari kuzviona, iye chaari kuda anoadzokera kune munhu wake warika sei waandatana naye handinoona. Nai maitari imi saka imimi makutoda munoza chiuri chinoratidza muri pamurume kana mukabva pamurume zvandodhakwa munozviziya. Tete handisi kutemba nemunhu weini tete. Nyamusvika kona kwamarriage ndangogara ndataura kuti handichada. Alright, saka alright, ngatiti no more game rekurovana. Iwe hauchadeni murume hachakuisi ruoko, right? Mese hapachina novhita munhu akatanga uindifonere andichika imiwo mainini. Zvinoitika vanhu variuku ndatomboenda kumba masikati handiti. Vanhu vacho vanotaura naye vachivaudza vachitongo vari good gwari handiti. Kana vakwandiri vari kutaura kuti vachita bad gwari. Sakaindomuudza kuti no, vanhu vari kusura vachikurukura navo muri kuti muri kushaya secret. But ni kana iwe usipo vari kundokuta zvese vachitondiudza kuti iwewe uri wrong, iye ari wrong handiti. Saka vanhu vacho vanenge vachitofara
mukadzi hadi kubika kune poto here kumba uko iriko 1 iriko poto 1 iriko tete poto saka ndiye akanaka akauya asada kubika sadza ndotenga plain papa inini anobika muriwo ndakasvika yakatohamba kubika indogona kungoenda pasoko kundobika bhozi ndakakurawo ndichingobika ndakakura njererwawo namai dei manga muri kuwirira pasina nyaya yezvikomba pakati ndachatoya kuti ndikugadzirisei mugare zvakanaka but matauriro ari kuita mukadzi chokwadi hazvibetsere it will be toxic marriage ndikada kugadzirisa izvo kuti tichakumanikidzai nokuti mukadzi atoti atilieti handichadi ende atora kuti ndine munhu ana kuvanza saka hazvichatoiti chandisina nawo tete imari yekuti adzokere because havana mapasipoti vanavo ndakabhadhira 5150 kuti vauye hapana kana pai munhu ungabhadhira rendi kuda kuti after nditsvage kuti 5150 kuti vadzokere ndaiona kuti naitete muona zvakaoma kudai january rino but muchigara uraiti muchimirira kutsvaga mari imimi kudzokera kumba iyo haisi 5000 iko zvino 1000 iwe ukwira kudzokera kumba chero usina passport I think it's about 300 kana usina passport andimona 1000 I talked to him anditi ndakamuudza kuti uenda nemabhazi akachipa iye ada kuenda nabamini vangu vanova manaita vari kudhurisa handimaona unaimeni munoenda kane bhazi naimeni komuenda nabamini munodei kuna bamini asina kutodanana navo vakatombokunyenga futi vachitomudzosere nemurume handimaona bamini vangu baba vangu chaichaivo ndaritori navo nhasi chitonetsana iye wacho ndiye akandiudza kuti baba wako ari kundinyenga nhasi tina baba ari kuti handamubvira ndakakuudza kuti baba wako anondinyenga akaindi ndatorwa kuna baba vangu handimaona hai akandiudza kuti baba wako ari kundinyenga baba vacho varipo akuramba kuti handambodaro handimaona kona imainini moda kuenda nababa sei moda kunyengwa nababa muri kudanana here nabamnini abude henyu pachena tinoti murume mamuramba henyu bude henyu pachena tingoziva hello tete ndikuti munhu mukamutedzera anonyepa ndakamuudza zvavaita maaction avaita kwandiri noti kuti vakandisisa sokotandida maaction avaita airakidza kuti munhu ada kuita something kwandiri maona saka izvozvi sei muchida kuenda navo kana vachikuitirai maaction iwayo koma dingozvipindira mubhazi handamboramba kuenda nebhazi kana nechiini ari kunyepa zvozvo ari kuti achandoda kuenda chete nini oho right saka bamnini tsvakai mari munhu aende uyu pamunenge mawana mari namba dzangu munazofonai muti mari ndaiwana munhu yakuchinda tizivewo kuti munhu aende takupaini nhamba dzehama yake kuitira kuti iye hama yake inotinetsa kuti mwana wedu ngauye ndichimupa mari ndichimukwidza ndotaura nehama dzake kutaura neumwana enyakuya bozakaakupoza afa kunoku abuda kuma4am akapodza auraiwa kunoku ndakatoafude ndakati izviri kunoku zvatondinetsa bhozi mwana wenyu anofira kunoku maona 4am achindepi 4am titori kuda kuti help achida kunosundisa ini kupolisa akatobatwa nezvigevenga mapodza auraiwa ini ndindamuchiedza handiti andamubatira chihure mufoni ndamubvunza nditi atondipindura rapu ndakabvunza kwavakadzimai navo foni mako ndiani ukandiuza kuti panditaurire zvinabasa bhozi wakandisiyawo zimbabwe risina foni foni yakapedza akaiwana kuna boyfriend ndakati aiwa no ina ungangondizezo ichigara neni chiadapwanya foni ndapwanya foni ndopakabhata kuti hauendi kubasa chichi ndopakabhatobuda ndopakabhatotana kuti help bhatorone chigenga aunouraiwa handimaona ndakati ndonyeri ndikumbira kuti ndaida kuti mwana wenyu adzoke endaina ari yapezviga takatotaura kuti adzoke but isipo imari ndichimuwana mari chete vari kuenda kuzimbabwe handimaona inakuda iye ari kuti handinoda kugara kunoku ndoshanda kunoku hapana pekupinda mukwidza bhazi tete kunoku kusvoti hachandidi aiwa munomukwidza bhazi oenda kumba kana chizodzoka anodzoka nemari yake mazwere iye ati handichadi kuenda ndoendesa vana endoendoone aiwa vana odzoka nemari yake ndizvozvo aiwa ipapo ndosekendane nemi ipapo aiwa ipapo muri right saka mainini tiri kuwirirana kauti mari mukapiwa moenda kumba handiti pane munhu kwaakuda kutoenda aiwa it's okay ndachikumbira nemasvika kumba indainesedza semazuva ese ndaine chikafu kuti vana vadye naye adye muchiunganidza mari yenyu mawana mari yenyu mari uchinzi hazvina kunyatso
taura neve vatu tokurairai kumabhasi kwatoziva kuti vanomomukwidza imomo voenda naye zvakanaka vonomusiya parodhipoti paya kuharare. Aiwa zvakanaka itete. Ndotosvirawo kuite zvakanaka make ine munhu waaroda kugara naye vogarawo zvakanaka ndiye kotsvaga mari aeni. Ndizvozvo. Aiwa pakanaka hanzvadzi yangu maita henyu hanzvadzi chengetai namba yangu ndiyo inhamba munozongondibata. Thank you very much hanzvadzi yangu. Chiitai munovapa chikafu vana vadya vasati varara. Watoziva ine vana ndosapota ndete kana ndisina mari ndendisana asi ndatomuudza ndatsvaga mari ndakaendesa chikafu masikati. Mota yangu indoshanda netaxi yange yakafa kubva Friday kusvika nhasi ndopayatomuka ndasisina kana mari ndichitoita zvekushingirira saka iye anotondiudza kuti kana iwe uri hauna mari ndoenda pafriend yangu iri apo ndopiwa chikafu ndio yakamupa mafoni yakamalamaona. Pakanaka hanzvadzi yangu zvinowanikwa kurambana kuripo but chingoitai zvokuti aende kumba munhu uyu mungazourayana ikatozonetsa wese. Hello mainini aiwa nyaya mainzwa ndofunga hamucharohwi imi musaitawo pamuromo muchidenha munhu kuti mude kurohwa muchiti munosukisa munhu handimaona musaita pamuromo munhu achakurovei imi chimirai mupuwe mari musataure naye chimupinai mupuwa mari muende kumunhu kune mwoyo wenyuko saka uyada kuroora here ari kumusha. Chandikuda ndechekuti tete ndida kuti kana akazotanga problem neni ndicharekoda sevhen ndozokuratidza proof because iye ndiye anotanga. Rekodhai muzotadza proof asi zvachiita fast kuti muchigona kuinda kumba I think zvanga zvakanaka musiye vawirirana modi wamuri kuda wacho uyu. Aiwa isiriyo problem tete nyumaita basa isiriyo nyaya yekuti uyu handina kana problem kazaramba. Alright, saka zvakanaka namba dzangu anadzo kana otanga musindo just komi kuti watanga kana ndichange nchiwisawo kuti ko mari haufa anditika then tozona kuti madzokera mushai zvakanaka. Alright tete maita basa. Alright sharp. Munoona paupenyu so kana munhu atozviudza kuti ndozvandakuda kutoita hauna chamuchinja. Mwana uyu akatozviudza kuti inini ndikuda munhu ari kuZimbabwe ndiye wanda akuda kutochinja kubva kuna ava kunogara naye kuZimbabwe saka zvokuchamuita chero kuchamuudza kuti kudii hachadi ndozviripo changovepo ngavachibuda abude zvakanaka pasina munhu akuvadzana kurovana kana kudii achingotsvagwa maneighbors abude zvakanaka aende kumusha achinoita chiure chake ari kumusha nokuti iwo ndofunga manzwawo mukomana uyu achitaura zviya zvananchikuzaya ndijoyi ndikati mirai nyaya inobuda kuboth sides izvo ndozvisiva nokuti one kana side richiuya unohwa one side kana rozobata rimwe unoita kusucha nyara pasapa ukatosvika zvevhavhu unonyara handimaona ndo mazviwira moga handioni kuti unotora nemurume akanaka chose kusumudza muromo uchidza murume kuti kwai ndinohura kusvika na 2 o'clock uchitara chikomba pafoni wakatara imi ma 2000 zvinhu zvamuita zvinohlisa fani ene muita zvinhu zvinohlisa bedway muita zvinhu zvinohlisa zvamunoita izvi munoziva kuti chihure ichi varume vanohura nemi vanokudai muri pavarume venyu. Do you know that? Kuti vanokudai muri pavarume venyu. Kana wangobva izvi pamurume kuti ndauya muchanoona ngoma ndiyo unotozoti the devil is better the devil that I know than the devil that you don't know. Because uchanobatwa kaki yekuti endo chashaka kuti unoenda apa une vana tu unenge une vana kokunosiya vana kuya vachitotora chikafu kuno haungasiyi vana mahara hangasiyi vana mahara aiwa kadhisha rega apuwe mari naye aindi nokuti akaramba aripo achimirira kuti apuwe mari nouyoyoka vanogona kuvadzana saka uyu kuti angozvingopera ngaangomupa aende mari inotsvagwa imwe mafoni aya maselfoni aya ndogara chikudza nyaya dzenyu dzemafoni idzi mazvionaka mafoni enyu aya I always tell you nyaya dzemafoni idzi heya anda kutanga kuzvitaura nhasi hamene kuti ndeke chinga ndichikuziva kuti mafoni enyu aya mudzimba umu aiwa Mildred mwana uyu kumuudza kana kudii akaita seti yemind watomuudza achitaura kuti ini ndinotoenda handichadi zvomunhu kunoramba kana kunoita kumberiko hauna chaunoudza munhu akadaro unomusiya onoona ega kumberi unotaura nemunhu waunoona kuti arikuda kunzwa arikuda kutaurika naye uyu angaida kushandisa andijoy ndizvanga zvida kutoitika ipapa andiona
Saka ini maje ndotanga newe kure tinyatsonzwa background. Mai waka background tasvika papi? Tasvika pakuzowa zvinhu zvakasina kubuda kwaandicho. Uya asi ukuthi uchati kwa ndozodai. Andimaona. Chokwadi admin team ndichinjirewo caption munyore kuti Huyai muhonja pisiri pano. Ndichinjirewo caption. Nokuti zvatonyora shuwa azvindirani handizvo. Chokwadi. Ndichinjirewo caption maadmin kuti ndichinjira ndiselina vari mere comment section. Maadmin ndichinjirewo kuti Huyai muhonja pisi. Nokuti vana vadikika ndosaka vachiurayiwa. Ndosaka mazera ava ari kufa zvokutodaro. Nokuti munhu achadi. Aiwa sivongilesa ndinauchenesa munisu but tikutaura nyaya yanga yakutaurika vese varipo. Ini nyaya ndinoiwana kana vanhu vese vavepo. Ndopanobuda chokwadi. Kana vanonzwa nyaya yako uri one ndokoti alright. Kana masangana muri two dai ndopanobuda chokwadi. Haana kutaura wani murukadzi avepo murume kuti iwo ndiwo uri kundihurira wani. Haana wani kutaura. If nyaya ndeyekuti kuti handichadi nezvakundoti ndoda kuinda kunhingikiri ndine munhu wangu siyana nehandichadi zvemba ina handidi. Maiwa wani. Chokwadi chinobuda kana vese vasangana. Ndopanobuda chokwadi. Saka imi mamashawo imi. Endai henyu munoshashawo muchiziva. Senge mashawa nevarume. Itai muchiziva zvamunenge muchiita. Itai muchiziva but muchenjere kuisa upenyu hwenyu parisk. Zvokuti wakarara nemurume mumba unenge uchifona uri chiningirira uri pasaidi uchitaura nemurume uri pasaidi. Yeah. Hameno guys, ndo zvakanango yanenyaya ida kuinda. Andijoi, mamuchatambiswa bhora resimba. Mamuchatambiswa muri bhora resimbi hapana kana nyaya idzi ndo zvavanoita. Ikauya nyaya next time andijoi musateerere one side. Iti ndipe namba. Ndipe namba. Vanenge vachiramba nadzo asi kana baba akaprisa namba yeside rimwe munopiwa. Kana mapiwa namba moti ndoda kuhwa both sides. Ndo panobuda nyaya ipapo. Chaiyo nyaya ndo painobuda chaiyo zvairi inobudira ipapo. Andimanzwa. So guys, morabo this time ndokusaidi kwanduru, this time ndokusaidi kwanduru. Andimona. Saka guys, ndakuinda tobatana mangwana I had not planned for this life. Ndisina kuiplan. Anditika tichazoita kana zviya kune imwe zvevaya vazuru vaya. Murume akati ndigozobata zvinhu zvanasina kutsvaka mukadzi wacho. Ndozomutsvaka ndichaya naye mangwana. Handi ndozoya naye mangwana vasuru vaya zvemurume nemukadzi. Idrama futi riri kuya loading part 2. Mukadzi anototaura futi. Nyobvu. Makazviwa ndi mamisi yandakavereka zuro paya. Saka guys, tobatana. Can we call musati maenda? Yes, you can call. For now, I'm only taking about 5 people. 2 minutes. That means it's 10 minutes yet. For now. Tanyaradzwa. Kana ndikabatikana antu aungangomiriri kuti vanotouya simeli vane mhuri wanzwa tanyaradzwa shanguro. Vanogona kuda kuuya asi voita mhuri. Voita father diaries vanenge varipo pasaidi vachida kumbogara shaura nyaya neni. Ndinokochesawo mumba mangu anditi. Kuno ndinouyawo asi ndofa kubalanisa ndinemba. Zvana zvakamira zvazviti mama ngatione movie. Ndikati ndikuuya mira ndimanye kulive ndodzoka manje. Saka zvazvichimira live tinongozoita anytime haitizi. Anditika haitizi. Regai tinzwe vari kufona kuti vanoti chipa nyaya iyi. Hello kola. Iyo ndo iri kushanda iyoyi. Tatacho chiko mukasativhurira tatakuhwa kutsvaka. Tatakutotsvaga fenisi tichitoko. Aiwa ndavhurira chitaura itiwe. Inini hangu ndachida kutaura nemukadzi kuti ndimuudze zviri kumberi. Arimo comment section imo mutaurai. Chirimo chihure chinonakidza uri pane mumwe because once angonotanga kugara nemurume iyeye atanga kufunga kuti achange agurirwa zvaaita achiri kumurume. Ndozvanachida kutaura namainini ava kuti mainini chinonakidza muri mumba muchine murume muchingoti giti uko ndokwamuchanorohwa manje I don't want to say this but I'm going to say it. Uko ndokwamuchanorohwa manje nyatsonhadzidzwa zvekuti munoshaya kokuenda. And the situation taurwa nemurume hayo given chance inini I would have asked mainini kuti vaendese vana avo kwachihota kwanga kuchikuru kutaurwa than kwamutare kwavari kuda kuenda. Asi zvokwadi tine vanhu vevakadzi mukore uno vachiri kuchuza kunosiya vana kwasisi vachienda kumurume kunoita chihure. Zvakaoma. Maita henyu ndodaira kuti mainini vanzwa.
Avakuwa. Futi kana vai ku boyfriend kuti zviri kufamba sei ngavadzoke. Mudzoke nenyaya pano kana maswa boyfriend. Maita basa andiselina. Hello Kola? Hi SIS MELLY. Yes, muri sei? Tiri boss. Andizoti ngokufara minweni. Kanongotaura sekutora kwanongoi. Ini ndanga ngongotora panawe sorry ndogona ita off topic ndijana but mimi ndiri munhu atoita stress nenhau yekuti imadhina ndiri kuita kurarwa SIS MELLY asikana nomao. Yes. Nei Linet. Zviri kufamba sei? Aiwa handisi Linet. Madira kuita kurarwa zvakati urida kurarwa zvekutodaro saka washaya murari. Kwete ndashaya murari SIS MELLY. Ndautona sotetika zvatova nedhimoni mukati because hazvisisiri nomao. Handizvi pamwe maybe kwava kutopenga handichina self control pese pese. Wakatanga rini? I think ike zvino it's more of a stress reliever. Handizvi ndotsanangura sei. Ndonzwa sokuti zvinondipedza stress but ndichipedza kuita ndopandinoona kuti zvinhu zvandikuita hazvisi normal because ndakuva addict. Handizvi ndotsanangura wakuita addiction yekugara uchingoda bonde. Ndingati kutanga November ndine problem ndizvida zvoti izvezvi nhasi ndinyatsoona ndatadzira Mwari waitei? ndapesa ndarara nabhosi wangu nhasi ndopandana kuti hazvisisiri kana bho. Nabhosi wako komadhamu vanga varipi? No, bhosi wangu ari kunetsana nemudzimai wake vakatotiparetsa saka inini okay ndoshanda ndichibva kumba kwangu ndichienda kumba basa redu rechimadhumbe saka bhosi vane time vachingopa zvimaadvances inini nhasi ndachiita kunzwa kuti SIS MELLY ndinovadiwa kusvika mumusoro saka nhasi indazongotoona tatongopedza ini SIS MELLY. Atanga mumwe ndiani? Bhosi wangu wawira pamusoro pabhosi kuti bhosi wangu wira pamusoro pako? Tatotaurana bhosi SIS MELLY because inini ndinobhadharwa padhei kubva tatotaurana ndikuti inini nhau yekurara iyi ndinge nchido mari handiti panhau yekurara kubva tatobvumirana bhosi kubva utoita iwaniti ipapo wapuwa mari? Wachaja mari? Aiwa wandipa 400. Alright. Ndio yangu achaja? Ndio anandachaja kubva angonditi bhosi munhu wokuti naye anga akaomerwa kubva tongoti bho madhiri kubva tadi parara changoita kawana handiti but zvandikuzoitika ndinovariwa zvekuti handizi ndachiva kuita unga ndikakuzoiti ndabva ipapo ndakurondedzera kuti this week yacho ndararwa nevarume vanga akaneka chero naiye ari pamaketi hasi kumboita zvandiri kuita hazvisi kana nomwe ndatopedzisira ndatanga unwa maprep ndikatika panapa zvogona saka maita nyoro aiwa tashandisa mapepa ipapapa as we are talking nditsori zvekumu urutohwa kuti uvhita kutotamba maclax ndabva kutotamba manje izvezvi ndikutonzwa kutoitika ndisandizivi tinenge rakuita kunga dhimoni vanhu vangandijaja zvavo but handichazivi kuti chichiri ndoita kunzwa kuti nenjere dzangu kamunoziva even kubasa ndinopedzisira ndamasturbata because ndoita zvezvekutoita kunga ndine chinhu chaita take over. une spirit une mweya wagara pauri chaiwo zvauchapedzisira warepa vanhu. Handikazivi
handidi because zvese izvi zvangotanga kandatanga kubatsirika panhau dzezvanga zvichindinetsa saka let's start from the beginning. Ngatidzokere kumudzi. Chii chiri kukunetsa? aiwa sisi meli handidi kuti tidzokere mumashure. Handidi kudhisapoinda vamwe vanhu ipapo. Mungondibatsire tisautaura zvakawanda. Okay, because ndachiitira kuti at least tikaziva pane mudzi totanga kurapa kamudzi wacho sati tasvika kunyaya dzekuvaviwa idzi. Okay, inini personally ndichikura ndiri munhu akambobatwa chibharo handiti. Very young age. Then ndakabatsirwa panapa handiti. I started dealing with the issues handiti. But in the process yekudhila nenyaya idzi ndo patangira mweya wokuti handisimelika ike zvino ndokudza kuti even chero ndichiitwa I feel as if there is something that takes over because zvino chero zvanga ndisingakwanise kuita ndakwanisa kuzviita ike zvino nenhau yekutadza kuziva kuti chii chaakunyatsoitika munoza ndikakudza kuti ike zvino kana ndakatogara chaipo even mutaxi ndichingonzwa kuti kudai ndaisa ruoko ndangu handichazivi kuti unoita munhu ari nomowo kuti pesipone ngourya for example ndikasatorara nemurume handiti ndikazvibata ndega nedhei rangu ringe rakadzakwa ndichingonzwa ndakaneta nyama dzangu zvine zvandiri kuchipodza. It's not normal. It's not normal. Unombopota chidongorera mapono? Not even. Andione. Not even. No, Kola, Nina wangu, you need help. You need help. Wadi kuti uinde kana kutsvaga chechi kana uinde kuchechi mbono try kunobatsirwa. But uchenjere kuzotorwa advantage nevafundisi nokuti pauchaudza kuti ndovaviwa ndovhutavhita. Vachake voti uya tiri kwenye mafundisi. But you have to be very careful chechi kwaunoinda because you need help. This is spiritual. So spiritual. Because munozendeka kudzai kuti this week antamuswe chipiri na last week. Muswe Friday ndandine munhu handiti. Saturday ndandine different person. Sunday ndandine different person. Asi unenge uchitowa kuna kigwe. Just until that is Melly and handicazvinzwisisi and ike zvino I've never taken control kana ndine chero munhu wandinoda zvezvo kuti unonyatsokunzwa kuti I don't ike zvino and handisi kuda zvinhu zvezvo zvekuti ndiri kuita kanga ndiri kutsvariwa. Ndiri kuda zvinhu zviri intense zvekuti ndega ndosara ndizocheo kuti sisimeli even chero ndine mabhuruzi I still want more. Ndo zviri kundinetsa kuti saka unotomboitwa zvokuti unosvika pakutokuvara kutosvuka sasuka sino uchingoda more. Ndinotoindura more ndakakuvara than ndiri normal. Aiwa, you need help. Nei guys, angabatsirwa kupi mwana uyu? Andijoi dropa indi kuedhe pakole ari andijoi varikutraenda kuramba chingofona. Let me edhe hii. Angabatsirwa kupi mwana uyu? Nai ndiudzeyo kuti mwana angabatsirwa free of charge. Mahara. Hatisi kuda wanotwa mari because hapana mari pano. Tina mari pano pana pamwe anobatirwa mahara. Tozotenda kana zvaita. Because izve similar challenge part. Izvo chinhu chakatozvimba. Ndandoda munhu wokuti sisimeli uite one namatira kuti wokuti handizenge ndichiburitsa mandaida ungoti munhu ndizvozvo aiwa hatisi kudawo zvokuti uite zvekuchivata zvokuburitsa mari unofanira kurapiwa mahara then kachotendawo tendo uda kunamatirwa free of charge. Saka pakadai so vanhu vanoita advantage Jehovah kuti ndikubatsireni buritsa mari unofanira kubatsirwa mahara free of charge. Then kana uchizotenda kuti thank you ndakupa 100 rand wozotenda because idhimoni rakaipa. Idhimoni andijoin ndiri kufonera idairai andijoin ndiri kutira kuedha ipa call 1. I'm trying to add you pa call andijoin.
munoona SIS MELLY chinondinetsa ka ndandiri mustable relationship handiti zvandandiri mustable relationship ndakaita yavanoti dyspareunia yekuti mai Andijoyi dzimai imwe phone. Andijoyi switch off the other phone. Hello Simeli. Yes, mwana uyu batsirai mwana uyu angabatsirwa anganamatirwa kupi? Uyu mwana uyu vanhu vangangocheka havo but ndatozoona kutoti ane dambudziko hombe. Anaro. Ndatombofunga kuti majokes paapinda ini. Panogona kunge pakadhipostwa something mari. Handisi kuziva hangu kuti munhu akamurepa munhu akaita sei. Munhu mukuru here kana kuti mwana mudiki handisi kuziva. Vamwe vanhu vanorepa vari vana vadiki handiti vaishandisirwa zvemishonga zvekuti haagoni kuzororwa kana kuitwa sei. That's why ari kuwana mafeelings akawandisa kudaro. Zvinogona kunge akadhipostirwa zvinhu zvakashata mari. Like akutonetsika nespiritual husband. Ndisiri kuziva hangu kuti kola wakarepwa nemunhu akakura sei. Zvichida wakarepwa nemunhu mukuru. Vanga varizvawo munhu mukuru but cases anga achiri mwana wechikoro by that time ine ndandine 10 years zvinogona kusakara hazvo. Okay, mukufamba umu right wakangotanga kuzvika watokura here zvechihure izvi zvekungoti lezi unonzwa mafeelings akawanda kana kuti zvakazoitika pamberi wozvinogona wakadana nemurume umwe munhu obva akugadzira kuti ungoti chero pese pawasangana nemurume unenge uchingodaro takatoda kuziva kuti pamwe unogona wakatangira zvakatanga watombofamba pamberi apo watombonetsana neumwe munhu pamwe nekuda kuti wanga watorera murume wake ndomva azokuita izvozvo zvokuti pese pauri unenge uchingoda kurarwa chete zviri paviri izvozvo. Munonzi ichi andijoyika ndiri munhu wokuti even chero kusvika pandakaita vana ndandisiri munhu anga achida zvinhu zvekurara stereki. Ndakaita problem yavanoti dyspareunia. After that dyspareunia ndatanga kuenda kumasessions ekuti ndaenda nemufesi wangu relationship yedu yanga ichiri stable by then tichienda for those classes kuti ndidzidzire kuti ndirelaxe mamuscles because ndoti kana tasvika panguva iya yekuda kurara ndinoita that fear yekuti it automatically closes up ndotadza ndenda kurwadziwa zvezvo zvekuti kana munhu akazama kupenetrata ndinorwadziwa stereki. Then after that ndakambofamba muvanhu vanobatsira then besides medically zviye zvemaprofita mun'anga takamboye saka I'm also thinking ndine chinhu chandakapiwa anditi I think I will take a picture ndadzokera kumba mangwana nokuti izvezvi right now nditori kumujori. Wakapiwa nani? Ndapiwa nevamwe baba vekuchipingi. Kuti udii nachichinhu kuti udii ndo chinhu chiri baba vantu vada kutokuvata ivava baba vako kwachina pandaita mabruises saka takabvaselini yavakakupa yapengereka no vanga vakanditi nongozora kusasi panguva yekuti unenge wakusida kusangana nemunhu wako. Vakaisei imomo mukati mebhaselini yange ine chikonzero chei ndo pane nyaya yangu yakanga iri kuti uite sei plus vakaisei mubhaselini kana udiwe nemurume stereki here ndeyekupfuwira here kana kuti ndeyekukurapa iwewe handishinazonzwisisa ndeyekundirapa inini because inini mufesi wangu anga ave kuva frustrated because medically ndainzi it's just dyspareunia and I went for my sessions and nothing changed. So inini nemufesi wangu tanga takuwa neproblem yekuti anoti iwewe be excited panguva yekurara nenhau yokuti unenge uine mumwe munhu waunofunga. Then I was directed kuna baba ivavo because iri nyaya yanga ichindinetsa saka vangonditi no tenga vaseline handiti saka uri kutaura kuti kubva dheira wakapiwa kavaseline not even wakatanga kuda murume vaseline ndakapiwa 2022 munana February. Kokuvaviwa wakatanga rini? Yangu yokungoda kuvaviwa ndakatanga November nokuti mira mninginaka November 2022 wariti yes vaseline wapuwawo November wapuwawo 2022 munani
ndakaipiwa muna February. Saka Vaseline ndofunga yekuprepare. Vaseline. Because chinonetsa ndekuti SIS MELLY mufesi wangu hatingati munhu anodzidzira zvinhu because tinogona kutonyatsa kudhonza chaiko zvekuti tinodhonza kusvika kuma6 rounds but ndinoramba nichinzwa kuti ndiri kunyatsonzwa kuda inini personal. Ndiyauti nezuro ari panguva kuuya handiti kubanditano handichauya because chilo shedding. SIS MELLY handina kurara to a point yekuti ndakatsvaga munhu ndega by 12. Wakamutsvagepi munhu ye? Wakamunonga kurodi? Kana aiwa vanhu vayokuti ndipo wakamboita madhiri naye kare. Jara ndiwo wakafonera kuti uya tipami. Wobva wangoti uya ndiri pam. Unongochinyatsa wakuda munhu yekati unokwana kuti chero toiriro itaro. Ndinayo toy handimbonzwe because mufesi wangu actually bought it muna November aunoti hazvisisiri normal. Kubva vati okay kana ndisipo ukamborasa Vaseline because chitarisa 6 rounds pazuva kuti hazvistori normal. 6 rounds hazvistori normal zvinotori but panauye kuti Vaseline apa ndo pandoda kuziva kufamba sei. Hairasiki here Vaseline. Uirase unonamatirwa because you need Deliverance chamati. Andika ndakuita Vaseline kudhara because ndikandaona kuti handisi kunyatsoshanda, then we just decided kuti ndopatakatanga kufunga because nemufesi wangu kudhara kataitombofunga kuti already inhau yekuti munhu kunenge akapfuura kubva taita zvekuti we were advised kushandisa malup handiti. Saka ndo tataungoita nemalup zvezvongoti chero zvichirwadza we just thought but ike zvinonzosara nichitika amanaka inini handichatozivi. Andijoyi aisi Vaseline. Mozati mwana it could be what? Mwana mozati it could be what? It could be munoiti chi guys, munoiti chia, munoiti kudiye yekuvaviwa vanhu vaviwa kusasukuya stereki. Because andijoyi munhu anoda murume hauvaviwi kuzasi. Ari muri kunzwa? Ari kuti dzinovaviwa. Vakambovaviwa chinonzi chii chigwere chekuvaviwa ichi? Vakambovaviwa mucomment section chinonzi kudii? Chekuvava chiya. Inonzi chiko? SIS MELLY. Kana ndichiti kuvaviwa ndokuzama kushandisa mishona yekuti handisi kuti handivaviwa zvekuti ndinoda ukwenyiwa kana kuti ndine munhu kana kuti ndine munhu akamboita siki kana kuti chii. Handina even health wise I'm 100%, but ndinoita that age yekuti ndinotoita hasha chekuwa kuda munhu tama feelings. Yes, and ndosanjodza kuti kana munhu ndikamuonaka I want to take control. Ngamweya. Kola. Wakasiyana nemurume wako iyeyo wakambozorera Vaseline. Mufesi wangu tichiri tese but inhamo yekutika kuti nditaure nezvayo kuti ndiri kuita ABCD inhau yekuti inogona kuti netsa. Saka iye anongofunga kuti no since ndambenge ndine dyspareunia pamwe munhu ari kungoda zvinhu because iye to a point yekutoti anototi wangu ndapo handichakwanisa. Asiwo chingoda. Ndichingoda ndisanjodze kuti ndamboona chirega ndimbotapawo mafungira angu kuti handiziva hangu kuti tinopafambisa sei but chikuru mwana wamai vangu asina mbona zvakadai kuti utsvage Deliverance. Kutonamata chaiko kune simba because hakuna zvinhu zvakadaro pasi pezuva. Hakuna inasina mbozviwa kuchembera kuti asina mbozviwa ini tatautozviwawo nhasi. Aiwa. Tambofunga kuti uri kujoka. Indani panotoseke pamwe ndafunga kuti ari kujoka mwana andiregerere. Ndinofunga kuti kujoka ini. Pano mbofuna vanhu vachijoka kana kuti kutozvijokera hake. Yes, you need to deliver. Hakuna zvinhu zvakadaro. Inogona kunge iri spiritual husband number 1 kana kuti
unogona kwakarara nemurume wemumwe munhu uri pamujolo pako ipapo ukagadzikwa wanguti gainimbobiridzira obva akugadzira saka nyaya yako iri kutora iwe naMwari nokuti ukasatoikasikira ka unokuvara nechirwere uchazodzamara wakuta palevhel rekuti unenge wakurara chero pasina protection because uri kunetsekana nechirwere chako ichi. Saka I think the best way kutsvaga anokwanisa kunamatira iwe uchitozvipira ndauda kunamata kuti ndisiye nekuti hazvistori normal. Pane chinhu chiri kutokukonzeresa kuti udaro. Hakuna feeling rakadaro chero totanzirabva kuti hakuna zvakadaro. You need deliverance. Andijoi. Saka Andijoi muziva kuti kudii muchitaura kudaika ndakaona rari movie yaro but ndizvo zvitogwa nemwana exactly. Guys mutese paAfrican movie apa makariona ka remsikana remwana uku akangoi amene chakaisiwa so andika angangoti achida kutsana mufundisi pasvika nda kutsana varume vese aiteka kubata kudai uvaviwa kudai utamba kudai achivaviwa kudai otobata chero munhu paanenge ari papapo otobata munhu chero munhu ototande kana musango kana pai but anga ari mwana kwaya aipinda chaida Mwari anga akaiswa chimwe chinhu chakaiswa maari ndabamini vake kola there is something wrong spiritually there is something wrong. Kana kuti anogona akamboshanya unogona ngokamboshanya kumushakola kana kuti kupi kuvavengi zvinoitika izvozvo utorerwa pendi obva zvawaitwa izvozvo saka zviri kaviri dia but chandinokukumbirisa kuti namata inini hangu ndinonyanya kutenda kuti kanamata zvinhu zvese zvinogoneka iyi spiritual husband kana kune chinhu chawakaiswa hazvistori normal kana zviramba hazvisi normal kana munhu ibve muchitonokura une makore mangani kura izvezvi zvikore rinondikutena 29 even though azvigoneke kuti munhu uite mafeelings akadaro aiwa zviti une munhu azviti 6 raundi yedzoka wainoorotiuro siri wapo zvakanyanya muno mai vangu muna mati wangu kuti Mwari ngavakuwanire nyasha Mwari ngavakudhindiko rapei hazvisi normal. Saka basa unoshanda sei naikola like every day kana bosi vasipo unodii nokuti bosi vatotanga ka handitika kudai mangwana vachada futi bosi zvavatovaratidza kudai vakutoziva kuti pane mukoto wangu apa ndoshandira vanhu vakasiyana ka kumwe kwacho sisine ndosamuchidzwa ndakudemba pavanhu kuti kumwe kwacho ndinototora taweoka ndorisa mvura inodziya ndorita pakati pemapfumbu ndokuti ndikwanise kushanda saka ndosandidzai kutika ndaenda kuchechi muchinzwa ndichiti kudai ndabatsirwa atleast nemunhu wechidzimai ndikaenda kuchechi unoitwa nevanhu kuchechi usaendako unoitwa besides kutoparidza inini dzangu pfungwa ndenda kutovisualiza kuti saka munhu uyu hazvisisi ndakatoregedzera kuchechi because handidi kutadzira Mwari saka ipapapa ndichinzwa ndichitemba kudai ndabatsirika chero ndikaona munhukazi wekuti we can do even ma-online prayers achitibatsirawo ndinozama kunamata kola wakambotaura naAnselina at some point sisina ndatandisukaita inti details chero neni ndataura nevanhu vazhinji vanoziva nyaya yangu panapa iye ndingikiri ndabva ndakuziva paPretoria aiwa nditombosimeli handibve kwese ikoko mundiziva ende ndichiri kutobatsirika pane dzimwe nyaya mundiziva handisi kuda kuti Andiselina vazive kuti ndiani but Andiselina manje ndovatotizvo mwana uyu mwana wangu ndovatondisendera message no we don't do that pano atidaro Andisena ndovatotaura kuti Simeli mwana uyu mwana wangu torai namba ende Simeli mwana wedu mwana uyu tikutombatsa vatodaro Andiselina so it's better kutaura pane kuti unozati atikujaji powapinda tatofunga kuti joke pekutanga because ndange ndabata voice andona ndatoti joke se uya akachinyora kuti ndodai ndatoti joke but pawazotanga kuti explain into details ndatona kuti hakuna joke yakadai but Simeli muri mai vangu ndoyandojoka pano ndoyandojoka mandibatsira zvakadaiwo aiwa wona unoziva iwe kunogara uri pano zvinoitika kanisambeza ndikuda kuti vanhu vemujolo vanhu vototaka kutovhura line achitojoka panapa kuti vanhu vadini
vanhu vawane kungosununguka kudai. So I thought it was one of those because watombona ndakapinda comment yaline up panga chinda ndita nechihure ina chadi pana P Madhuwe anongopinda futonyora mamwe mazikomende kuti inditoziva kuti anenge ari majokes but mna ndenge asingamuziva anogona kutofunga kuti chokwadi andoona andoyaunyora mamwe mazijokes ekuti vanhu anogona kutofunga kuti chokwadi totofanira kuseka. Saka I thought it was just a joke because that's ndabatadza ndatozobatadza iko zvinobatara andiselina achisendera message apa. Yeah, aiwa andiselina vavari kumama areke. It's okay. But it's okay. There's no shame in asking for help. You know, there's no shame in asking for help. Hapana kana chakamboipa ufunge. Ike zvino since cause okay andichagari nevana vangu ndikuzviziva chero mumba mangu handichatokwanisi kunyatsorarama. Ndiye ndichingonzwa kuti ndisandidzeti pamwe maybe nemiwe kwanga kuri kuzviitisa because pamwe pacho ndozama kuora handichazindika kuti no but munenge naona iwe nyaya yako haisi yatangira apa. I think it's zviri kubatsira nemaissues edu aya andikumaziva aya. Now that you have taken the kids out of the picture antoona zvakuchinyatsodzila newe manje vana vako vavaenda kunyatsotobhiliva manje everything was spiritual andoona unovada but chinhu ichocho chakukuita izvi now ndo changa chiri kupinda pakati pako futi nevanhu. This is spiritual. Zviri pauri nevana ike zvinoka tinotaura zvakanaka ipapa pandikakuzive kuti ndapedza kuitwa zvese izvozvo izvika handikwanisi kuzvitengera chero bhutsu. Chinhu chandofunga kuti vana vangu ndikakudzai ndikasvika kumba sisimelika mukuona even zvinhu zvandakatengera vana munyatsoona kuti ndisandiudzai kuti sisimelika inini upenyu hwangu hunoda Jesu. Chaiko unoda Jesu upenyu hwako zvakasimba. Zvinoda Mwari andijoi nyaya yemwana uyu yakati rebei. Ndasina kutopikawo voice amoti sechandivhara apa. Nyaya yemwana uyu yakati rebei. Andi muri kuona yakati rebei haisi yatanga apa. Inotori nekumavamba kuti achitori muprocess yekubatsirwa ane timu rake ratakamuasaina kuseri kwerutomubatsira andimaona. So achitaura kudai izvi tatisingazvizivi ndofunga anga asingadi yanga achisvikipawo secret kusvika zoti gai nditaure andimaona anga achitosvikipa secret. So muri kuona kuti guys nyaya iyi munoiziva pana pachina chekuvanzira kuti we are sisters pano. Dambudziko rototi avenge vana payaka ndo spirit iyoyi zvinhu zvasipa vana zviri pana kona zvava zvakutoda kutotapukira kumwana vana vaibata mawiponi vaya zvaitobva maari zvichienda kuvana vana iko zvino vari okay. I saw the kids and I was so impressed kuZimbabwe vachienda kuchikoro. I saw the kids ndikati wow handiona I need to die nokuti iwe wasara kuno kwacho wasara nemamwe mazitambudziko mahombe akadai kuno nokuti even pavana ka even uyo yasisimeli aida kuzvibaya nditi the head mistress was very important because vakanga vamunyima nzvimbo handiti because inani kwandinobva mwana wangu had to go and beg for nzvimbo ega akanosvika akati teacher I've been through a lot. Can you accept me in your school? I'm a good child. I pray. Ndikakudzeti mwana wangu even right now cousin yangu anga achiti mwana waye anotaura kunga munhu mukuru. Sandosandiudzeti sisimelika it never gets better. Pandenge ndichiti ndapa neimwe step panobva pamuka zvimwe then you start dealing with you need deliverance my sister iwewe. Now that vana havasisipo I think we can work newe uri one. Let us help you find help uri one. Now you are one uri one. Chero chakati help yabudira pakati rather uinde ipapo ndo zvavepo nokuti at least hapasisina vana vekuti vana kudi because dambudziko ritori pauri andisi kuziva vanzi pana prophetess anonzi prophetess Magadalini. I like ndinokuita iglimpse kungovaona chidarika vari kwataituko but I've never followed her kuti nyatsoona kuti what is going on there handisati ndambonyatsozvoona. So guys ameno imimi kutaura kuti makamboonako makagutsikana here makagutsika because mwana waye anotoda deliverance iri strong
Hasi kutomboda vanhu kutamba vekutamba. And iye she's good looking. Iye pachake she's a very beautiful lady. So zvezvo kuti kumapostori akaenda oga ndotokudza nosvika akapedzisiwa. Mapostori vanosvika vakamushandira panyama kumapostori ikoko. Saka zvekumapostori ngatimbomirai. Ngatiri kutoda pastor vari powerful vanogona kushandira mwana ushu kuti vamubatsire. Last week kuti ndinenge ndakanaka. And Joy, thank you very much. No, it's deeper than than Srutozi. I got told to say, and Joy, thank you very much. The guy told to Mbatsira say. Thank you, my sister. All right, my sister. No problem, no problem. Pana papa, we take. I know that everybody like when they say comments to kumbera gyo tufunge tamboseka tafunga ti joke sorry yako and one sorry mimi nditobata kuziva and one atisekani pano problem yakadai haisekani uchiro mananedza kakwana chako choseki zvinhu zvakadai zvinhu zvokutitoziva kuti unotoda kutsvaga help and one ende mweya uri paurika mweya wechikadzi hausi mweya wechirume mweya unotogona kuve nechispiritual wife ndochiri pauri choda kugara chichingovatwa nevarume ndizvo zvekuti aite zvinhu zvakanyanya unyazoona kuti muzapo kuti hanzi it doesn't rain it pours. I understand. I feel for you, Shem. I feel for you. It's not easy. Ndinoshanda SIS MELLY but I've even realized kuti pamwe even mari dzangu dzino affectwa nezvese because unenge wava tied to so many souls. Ndizvozvo masoul ties ariko unoziva chinonzi Rock of Victory hanzi iri kuJoburg uko. Rock of Victory ndakambokuenda SIS MELLY regai ndivaudze kuti vanhu ndakaenda kuchechi dzipi izvezvi hazvinomboshata pamwe maybe zvezvisati zvasvika nguva yekuti ubatsirwe. Ndakaenda kuRock of Victory handiti ndikaenda ndikambopiwa oil inonzi Mercy City yevamwe pastor vekuNigeria. Ndakambenge ndaita 2 years ndisingagezi pandamboshandisa oil yavo kubva ndakwanisa kutanga kugeza. Ndikaenda kuChrist My Hope Ministries. Kune mukadzi ari very powerful ikoko pachinotoitika ndechoti ndikatosvika muchechi macho ndienda kana uri mukadzi ndienda kuona about your life yo munhu wacho ari kundibatsira. It's just so endless. Ndakanamata kunonzi kuTriumphant Living Faith for years. Ndikaenda kuRedeemed. Ndikaenda mamwe acho handitozivi nemazita akawandisa SIS MELLY to a point ndike zvino I've even chose to work on a Sunday because zvakaramba kushanda. Zvakaramba kushanda I think mama vakakudza kuti ndakaenda kuZimbabwe manje ndaenda uka ndataurawo nagogo vangu ndikati gogo inini nezvinhu zvinondinetsa ABCD kubva gogo vangonamatawo neni kubva tazoendawo kune vamwe pastor vakangondinamatira ichi chikangoperawo ipapo ndikaudza hanzvadzi yamama vangu kozi kwanga kuine urwere vamwe sekuru vangu vakasheka last week. Ndakavaudza sekuru ndikati sekuru pamwe minhu iri kuitika mukati meupenyu hwangu inhau yekuti handizive kupi kumusha kwedu. Kubva sekuru vangu nditi muzukuru utiziro hwako ndijesu. Zvinhu zvese zvinoitika muupenyu but utiziro hwako ndijesu. Saka neni ndega ndanga ndichizama kunamata. Ndikakuudza kuti SIS MELLY mufesi wangu yega through thick and thin but kuti uchango kumuudza zvekuti ndakuita dambudziko rakati hapana relationship yatinomboti yakadaro. Chinotoita ndiite comfortable kuzotaura panapa inhau ndoziva kuti hasi munhu wefacebook kana vanhu vanondiziva vakawanda ipapo vakazopasa zvavo information but ndimwari. Saka ndosandichiziva kuti SIS MELLY ndakaendawo even kwakaradzikwa amai vangu zvinotaura vanhu zvezvekuti
uchidzura mapundo zvezve unenge uchitaurirawo uchireverera nhamo dzako ka ndakasvika pakuzviita ndichitaura kuti ndisandidziwe kuti it's not even half of the things ndikaudza kuti ike zvino counseling ndakamira because hakuspikiwa maforeigners ndo zvimwe zvanga zvitombondibatsira but ike zvino ka unoita unga uri kurarama in your own world ameno zvazvinongoita unosvika pamunhu sisimeli kachero maprofita akakuonaka anenge achikuti you are a great person but ushaya kuti what ndikakudza kuti munhu wedu I started thinking at myself in the mirror last week. But I'm not dead. So I'm just saying that personally, even confidence, it's unga kuti unongoita confidence kana udze kurara chete. Something wrong clearly. Ameno sisimeli inendisangoti ameno pamwe ivo prophetess vamataura avo pamwe vangakwanisa kundibatsira because kuda techingosangana online vachingonamatawo zvandichaita ndikapedza panapa ndichakupa namba dzataiti kuseri ndotaura naye ndomuudza nokuti mwana wangu taiti then ndataura naiye uchakuuka kuna prophetess avo inangu hazvineva followed zvokuti ndinyatsoona kuti purumbuto nezvei saka nokuti kazhinji kacho tichita malife panapa vanenge vachitawo malife ipapo saka ndisanambona kuti tinyatsoona kuti vari kuita nezvei so that you talk to her handiti takutsvaga yewo pese apa tichazivi asi zvanhasi nina ukawa zvatanga handitika ukawa zvatanga ndatombonyora wanyora mukomendi kuti kudi ndochongoti kutanga mangwana simeli zvanhasi nditoripo aiyo chinzwa kana muchiti zvanhasi zvezvizvi hapasina imwe excuse yandichaita ko munhu wacho waona yari kupiwa kumjolo kwauriko mira ndimuti ati hello kuna sister vangu izvezvo ko murudzi ndiokuniko baba vayaka vemwana okay alright because ndikunzwa kacho uchitaura nyaya yaari ndikati unotaura aripo asi alright okay you just say hello to my sister. Just say hi. She just wants to know where I am. Hi, how are you? Good, and how are you, Oga? Saka watouya kuna Oga kuti ukwenyiwe ikoko kwa Oga? Kwechoti ndiri kuva kwenya mama. Hanzi ndiwo unovaviwa saka vangachikwenya iwezvo. Ndizvo ndati nditaura hangu vanhu vangandibvunja vangadika but I think munhu anoda kubetserwa ndini ndiya pakaipa zvino nhasi hazviiti tuinde nokuti uri kumujolo mangwana uchirega kuenda kumujolo umbosangana naprofetess apa umbotaura navo ndongochaisa nchinda kudzimba kungochaisa chinda kudzimba dzavangu nokwenyiwa zvakaomasikana sandisaituudze mamaka kuti hondo dzacho ka hadzichadi kuramba dzichirumbidzwa because nguva yadzo mukati muupenyu hwangu yakwana because ndanoita ndinoita munhu chiro nemurume wachafunga undiroora zvino muNigeria ndiyo vandu vamwe vanobata-bata havana here zvimwe zvanogona zokukanda futi mukati momo handimbozivi but munin'ina wangu pari kunetsa iko zvino chero ndinyatsotaura neuri pana Oga pfungwa dzako dzondinetsa ungandibata mangwana timbotaura tiri tu you seriously need God iwewe pache zvako kwete zvokuiswa maoko pamusoro izvo sometimes ukaiswa maoko pamusoro iwe mwoyo wako usipo pachinuka hazvishandi. You need to have that stubborn faith iwewe. You need to learn to communicate with your God waker. You need to go into your prayer room and into your war room. Uchiita hondo fight urimo muroom yako iyoyo uchinyatsogwana Mwari kuti Mwari, I don't want this. Mwari, I'm challenging you. I don't wake up pachako. You need to fight, to stand and fight.
Andiona zvimwe kwanzi ukateerera Bible chokora machinotaura kuti kune zvimwe zvinoda hondo. Kune imwe maproblems ashiza kuti anotoda zvehondo. Like if you remember Bible kune munhu akarwa the whole night ne-an angel. The whole night achirwa ne-an angel. Ndio zvanofanira kuti uchisvika pastage yekuti now you need to fight the whole night. Wakamira panzvimbo chiti Mwari handikusiyi kusvikira mabvisa whatever it is. Mwari ngachibve chiri panjira ungaitikeza yaiwe. Hai chokwadi mama. Kutevedzera kuti wakutevedzera naoga kuti nhasi waenda apa mangwana ndibva kubasa kuti saka nhasi ndikuinda kupi kuti zvikani wava uri kuya wojambira munhu zvino izvozvi zvikataka kuva wagara pasi kana utokurira utojambira oga ivava. Mama zvakaoma. Unodii unovajambira iye oga anenge asingadozivi kanenge achitoti munhu ari romantic. Munhu angasinotoziva kuti munhu akafekwa. Ndesana ndichikuzepaipaipa kuti ndinoita kunga ndine something chaitake over because zvinhu zvandinokuita munhu ari normal hakwanisi kuzviita. Aiwa no, I think we need to kubatsirana naye guys. Uyu mwana anoda kudzisa kubatsirwa kunamata ega. Kuzvimiririra chokwadi maprofita wanga wachinjanisa akauya mapasta ari powerful akauya akakutadza nenyaya yekuti iwewo pachako andiona pachako iwewe pachezvako hausati wagona kucommunicate naMwari. Learn to communicate, learn to fight. Andika iyo spiritual wars, you fight them with spiritual wars, period. Andiona saka you need to stand up for yourself. Kola you need to mwanangu kumira kudai kuti Mwari nanchadi nhasi handisi kurara. We need to talk Mwari, we need to negotiate, I need to know kuti ndakanga sapapi Mwari. Iwe ndiwe unozopanzi paukafamba ndiwe unopanza pati tisingazivi isusu. Pada zvichokwadi panogona pane murume munhu wakaba naye kana wakamira naye zvinogona kuzotinetsa kuti utaure panapa. Andiona but iwe ndiwe unoziva. Ndingatya kutaura zvinhu zvizhinji, ndataura zvinhu zvizhinji zvekuti chero nevanhu vanenge vanhu vanenge vatomhanya kumaprofile izvezvi. Profile havanavo, profile dzavanoziva because hapana amene anoziva ake zita. Andiona please pane vamwe vanhu vemukosmo vakazenge vandiziva. Aiwa that's their own problem. Chero vakuziva kuna munhu asina problem yake. Ndezvavo izvo nemaproblems avo. Ivo vanotoriwo neavo, it's just that kuti hatimazivi. Saka do not fear munhu anokwanisa kuraya nyama asingakwanisi kubata mweya wako, anokwanisa kungotaura asina zvanokwanisa kubatsira. Siya vadariki havana kana basa. Nokuti pamuri kutaura kuti murume wemunhu kana kuti zvikadaiwo kana kuti pane in that direction ndogona hangu kumbofungira munhu wani kana uyoyo yekuti because handa ndichiri mwana mudiki 2014 ndakaita cancer 2014 ndakauya muno mu2012 ndagara kuhamisa 2013 pandakatanga kugara handiti ndagara namainini wangu kubva tanga kudananawo nemurume waipapa angaine mukadzi wake handiti mukadzi wake aigara kumusha then ndo nyaya yandoziva yemurume wemunhu yakanetsa because mukadzi wacho akazouya and it was a very painful situation because takazenge ndakurenderwa nemurume wake. It's just a lot. Handisi ndoitanangu yasei but ndo a very big altercation yandakaita nemunhu yeye because even up to now hadi kana wandiona mukadzi yeye because takadhonza 2013-14 ndichiita cancer ndichingogara nemurume yeye. He helped me throughout now dzecancer idzodzo kubva tasiyana 2015 beginning of 2015 ndo patakazosiyana but akaramba achibhadhara marendals angu estaff. Ndiye munhu wandoziva kuti takanyanya kuita hondo mukadzi yeye because mukadzi yeye aibhejawo kuti
I don't know, moza munhu uyewo kuti anotaura mamaka asina kuzhangandira zvezvekuti munhu anongokudza kuti uchazvona. So I don't know, inini actually thought kuti pamwe maybe akandifixa pakenza pandakaita kenza. So unenge wangova in between usachazi kuti saka zviri kuitika ndezvipi chaizvo chaizvo, kuti mhepo iri kutonga mukati meupenyu hwangu ndehipi. Ndosamangonzwa ndati SIS MELLY, at this point I'm just praying kuti Mwari ndingodisappear, ivo vangoapiwa mukati meupenyu hwangu, vangozvitaridza nokuti pangu penyama ndotorina ndichitoona kuti izvi zvandiri kuita izvi ndichipedza ndoona kuti hazvisi right. Zvafanana izvezvi zvimamasa, chero mukanditi ibva ipapo udzokera kumba, wow, ende kwandiri kure tuzokuchienda kumba saka unongoona ungoti chero even though ndarealize kuti zvandiri kuita zvakashata, but pandirizve futi hapasi kuita kuti saka ndina ndichiti mamaka inini zvenyaya dzeupenyu hwangu vana vangarare. It's just a lot. Saka nditozwa kuti hongu vanhu vanogona kuti zvakati nezvakatika, but inini mukati meupenyu hwangu panenge paine epati yava free. Because inandisa ndakamboona zvakati handikupopudzi hangu ndema mukati meupenyu hwangu munotinhira mhepo, ende kudai Mwari vachindirwira ngoni because nguva yacho yakwana kuti uitewo munhu mukati meupenyu pavanhu, uvewo mukadzi wokuti unofilowo proud kuti ndiri mukadzi, kwete kuti upenyu hwangu hwakangozara nemaepisodi ekuti is just drama mukati meupenyu hwangu. Saka mama, nhamo dzinosiyana asi yandiremera ndikudzinema. Pakaipa. Don't you think kuti pane mukadzi iye pane something chakaitikawo iwe murume? Inini ndaitofungidzira kuti iye akandikanganisa panhau yekenza, because zvafanana chero kwandinofamba kumachurches mamaka. Inini problem yangu chero kumachurches vanoti problem yangu haisi pachest, problem yangu iri mudumbu, because unonzwa ndachingoti ukaenda kuchechi unonzwa kunzi there's a monitoring device mudumbu mako, handiti this and that. Ine munhu anoudza kuti uri pakati uri kuita zvakati this and that. Saka zvinhu zvokuti unenge usinganzwisisi kuti how true is it. Chero kumapostori cheanogara chitoti une mweya wechikwambo wakagadzikwa mudumbu. Saka ndosachudzeiti mamaka, inini at this point ndiri kungorarama semombe yemashanga, ende ndaneta kuti ndirambe ndichiita sokuti yangu nhamo ndo yakawandisa kudarika munhu wese wemuAfrica. Kana Mwari vanohwa miteuro, vanohwa minamato kudai vachindipindurawo, nokuti zvafanana mwoyo wakashata chaiwo. I know kuti I should not be the judge of myself, but handitorina utsinye mama. Even chero vana vataiva neproblem navo mamaka, I actually just realized kuti paipa ndaiti vanhu ngavatore vana, it was not me talking. Ndoda vana vangu zvekuti ndinotadza chero kutenga inini even shangu yekuti ndipfeke, but vana vangu vari covered. Mama mangwana ndichidzokera kumba, I'll even send you pictures. Musi weThursday ndiri kutoenda unobatisa zvinhu zvevana vangu, but inini personally handina chandinacho. Asi vana vangu they come first, but unoshayiwa kuti ndinomboita kunga ndapfekwa wotadza kuziva kuti chandipfeka chii chiri kuitika mukati meupenyu hwangu. Saka ndizoiti mamaka, inini at this point handiziviri, handina munamato wandisina kushandisa mukati meupenyu hwangu. Ndakungoda kuti ivo Mwari vomene vachizvitaridza kuti rimwe gore ndigopupurawo kuti Mwari pavakandibvisa anokuti ndanzwa handifudzi nhema zvisikana raitichi. Hazvisi mama, munozatei tichigara zvedu tiri mumakomenti tichinyora
but inini ndiri munhu ari disturbed zvimwe zvokuti moza hongu vanhu vanonditi mama ndakanaka chero even vanhu if they are to see chero mapictures angu handizvoni murungu wangu last week pandakaendawo basa akangonditi handinotaura zita rangu ipapo padakanditi you are very beautiful but you're not taking care of yourself. Handizivi kuti chii chiri kuitika. Hameno mama tinganonetsa vanhu kurara vakati zvonasi chipiri kachiva nemangwana kitatu kumabasa asi zvakaoma mai vangu zvakaoma. Dzimwe dzenguva mama sendina ndinotadza kutaura navo because ndinoti munhu wakutika maybe vanenge vane zvavanenge vachifesawo mulife mavo because hapana munhu ungati haana zvaanofesa muupenyu. Saka dzimwe dzenguva nechononaa kuchionedza mama regai ndimbovapo space yekuti vambofema nokuti vangasati nei zvazvakaoma. ndo ameno mama tisaizvizeti upenyu hwangu makasi mama ndichati zvezvizvi ndoti pandinodhiropa ndisinganodzokera ndodhilita comment yangu fast vanhu vasati vaenda kuprofile ndingotadza kurooreka in the future mhepo dzatisi chokwadi ndine hopu mama kuti mwari vachatibatira pamwe muchatozoita MC kapamuchato kuitese ameno because it breaks my heart yangu mama handisi kuda I don't want to kuti ndi break it down at those points but all I know mama it's enough ndabo because unozoroorwa wangosara masawa chiti if you wise mama izvezvizvi ndichiri bosterek I will even send you my results ndichiri bosterek I even started taking prep muna November because ndaingotya kuti rinogona kudambuka in the process ukazotadza ukazenge wapinda bhisi. So for that one I did take my measures because I will be taking prep yandisimbisa zvayo but it has been helping me. Chandaongonamata kuti mweya uyu uchingobvawo pandiri ndichingovawo munhu ari normal nokuti I tried kutaurawo futi nemasisters ekwababa vangu. I will screenshot you my messages. I was so hurt. I don't want Jangu to talk about them, but I was so hurt. One of my sisters was just like, my creatures are no needs. You just come from nowhere and you start telling us what to do. It was just a lot, but I decided to put this at the side of my family, of my father's side on a hold and deal with myself because I've realized that pamwe futi mhepo iri pandiri inoita kuti vanhu vadhiniwe vanete neni. Handina zvinhu zvandinotaura zvekuti munhu can take it serious. Pandinenge ndasvika it's more of unenge une mweya uyaya wekuti vanhu havakufariri, wekuti vanhu vanongo handizivi kuti ndosandiudza kuti mama it does not rain, it falls on my son. Zvokuti ipapa pakandiri kutaura nemi nchitarisa time nokuti muri munhu wekuti anenge atoko naye kurara actually ini nditori worried nekuti kuri kunzi prophet vadzoka live dei zvaigona wambonopinda ipapo vari kunzi vari live ndogosa tikunda ndichii nhai mama peji rataiti kwataiti anonongonzi taiti peji rake taiti TYTIE andoenda mama but kana ndambotaurawo ndipudaiwoka ndinomboitawo munhu ari nani ndombowawo kuti
ndataurawo naamai vangu kutanzwikawo nenguva ichitsvaguwo futi kwokuti ndovhenderawo kupi because ndinenge uchitoona kana kuti unovhenda kupi but panhau dzevana vana vari right ndini handitori toxic pavana vana varipo zvekuti because even mudiki he's happy nababa vake ari kugara nadhidhi vake tisati tatanga live ndandatomboita video call naye achitondishedza nezita achitonditi iwe chengeto iwe I miss you vana they are happy victory pandakaenda kumusha because muhombe only went kumusha January unoyu ndatobva inini kumusha because I think mama Selina vakakuexplainera iti budget vake dzakazofamba sei stuff then pandangodecide kuti regedza nditi ndimuendese so mwana ndakamuendesa vana vari right inini ndini ndichine basa